My boss. Muri right tiri manje da kudonha iyo iriyo yose madi pachirezi imi todi kotodi todi. Thank you very much. Thank you so much. Otherwise kuri sewo zvako kuno handiti titendi vapi vakaitiswa ndevapi vakazitakura vakapiwa nani saka all right guys, we just want to distribute these clothes, and these are pre-used clothes which we will be distributing. So kana mune hembe dzimwe dzedza mune musingachade kupfeka musarasa. Sarase hembe yainadzo kunoku. Pane vanzvadzi from the United States vakatumira hembe idzi tinge tiri tinoita zvatoda kuita pana. Yeah. So mirai ipapo timboona. Alright, hakuna vamwe here ndiani akashaika futi? Hanzi akaita seiko kupi? Shame inga nematambudziko. Shame. All right. So if you are new to on this YouTube channel, if you are watching us on YouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. Saint TV. TV Evanu. Oh, wonderful. So here is everything. Takapiwa parcel yandakatambidzwa nevanonzi mai makwabarara kana mai makwabarara. So this is the thing. Alright, swerai henyu padhusi. Makaita line ring rakanaka. Vana inbaipo vana handina. Vana swerai. Enda henyu munhu nga 1. Mchienda kumashure mchidzoka. Daro kusvika zvaita. Kusvika zvaita. Ndimi niweyo nini gani? Niweyo nini gani? Apa. Kwazwai vachangosvika. Tinofara makadi nongai muchitoenda mashure modzoka. Ngai tienda kumashure. Yes my baby. Muri right here vakomani vasikana. Handiti. Iyo yaina imwe yacho ne. But imwe yacho yakasara kuno last time. Apa vakuteerere mhomzi wako shamwari. Apa hakuteerere ndiani sisi wako havakuteerere. Sorry.
Gendai munodzoka. Yeah. Atora hembe nya. Kuti iri kwa Oi, ninguém. Kema. Oi, nega big guns ndike. Kekuisira makadi. Makadi. So kuchechi guys. Yeah. Zviriko zva. Ndotombona vanhu vakatraya nhasi. Vandipa hembe idzi vari ku America. Ndoda kutombona kuti vanopfeka vakachena sei madzimai evo vaya. Ndikati ndozvidikire ge makapedza kunhonga navo vanofara kuona kuti zveshuwa hembe dziye idzi dzadini. Chokwadi. Makuti vanogeza. Those kupedzisira. Butsu idzi dzofana dziri panapa. Last time ngadziburuke. Aiwa uka kusisina hembe makukwachanura. Chitomboedzai mchana timbopfekai pamusoro vaone kuti zveshuwa. Pamusoro ipapo mozonogeza zvenyu ako kegreya kwamukwanira kandatanga upai quality negogo yachoni zvazva natsobuda vanhu vacheni mari aiwa zvoda kutenda.
Iwe msei ari kutokura kamwana wenya kakari kadiki diki ka mai manje munonyepe mumire aditi mumire wonderful. Kana naivo vanofara vanoita shungu dzekutumira dzimu asirizvo vanoita shungu vanoita shungu yekutumira dzimu. Regai tiite so aripikwa ndiani anoda kungotaurawo mazwi ekungotenda vakwaiwo hembe vari kunzwa vari kuona. Moda kuti kudi ini tinoda kutenda nezvavatiitira kuti ngavarambe vakadaro zvevauise pakadarika ipapo. Varamba vachiita samo. Tinotendawo nezvavatiitirawo Mwari avawedzerewo kufurawo pavatipa ipapo. Tinotenda nehembe dzamatipa mukutirangarira. Mwari ngakukomborerei nekutirangarira kwamuri kuita. Wonderful. Aiwa totenda. Wonderful. Tambo wakaguta unenge usawira. Tambo wakaguta. Chokwadi. Thank you so much. All right, mwane nguwa yakanaka. Zviri didi. Aise marana. Akutongomirawo cute popa. Dzokera kumashure mshana. Kumashure mshana. Iwa usi baba kayo. Next time ni ndinomumza mukuru wangu ari kuSouth Africa ka ndiakanditumira hembe idzi akati anko munonopfekawo kana mukada mobva manopawo futi vamwe saka ndabva ndati aiwa rega ndizopawo vamwe ana boys otherwise muri sese handiti bolato alright nhongai 1 muchienda henyu kumashure mongonhonga 1 moenda kumashure nhongai trouser 1 motangani matrauser mozopedza nemasheti at least munhu wese awane awana trouser rake alright pausarera simudzai baba simudzai monozvondera mamberi mononga sheti alright itaiso pane avo vauya vambotorawo chimbomira ava vambotorawo havana wana trouser torai chero wana wakasheti kekudi. Thank you so much my brother. Nonga yenyu sheti ibvai maenda handizvaita izvi zvinofambirana zvakadai saka mune makutosharudza kutoti anoda kudzorera trouser rake. All right.